kweduno mabuja akanakitsa tauya nhau dzomanhoko zuva rochigumi nonomwe mwedzi uno waMbudzi. Nyasika ndiro zuva ragotanda kubisiwa mugabe pachigaro nomasoja abiyawo. Idi vanhu vakapembera wani ndipo wagotanda kupinda mugwagwa wari kuita zvese masoja achibva ati aiwa hindei zvibva zvaita zvakanaka. Takandofara kuti wamugabe wakabva pachigaropo wanga wagaritsa zvinopembererwa izvozvo ndizvo takagopemberera izvozvo. Regai tiringe zviri munhau dzanyasi. European Union wakauya kuomema sarudzo dzekwedu wagoreketayo kutoti waita mureketo wavo kubva kunzvimbo yoBrussels nokuti hurumende yedu iribe kuirana nawo, iribe kubvumirana nokuti warambe wari munyika kusvikira wapedza gwaro rawo pokare kuti wagoritura wari munyika muno. Unobva watoona kutoti zvese zvewamunangarwa zvokuti tikuda kubenuka kuno dzimwe nyika, tikuda kuumba usahwirano dzimwe nyika pokare, manyepo paribe kana chimbodzi chiri kutekaira ipapo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei. Zvimwe zvawareketa kuti zvikuru zvinofanira kuti zvinhadzirisiwe parikuitika zvinhu zviri kuitika munyika medu, kwai nyaya yomitemo yosarudzo kuti inofanira kuti iringane ienderane pokare nokutekairana nobumbiro romutemo wonyika. Ipapa wagototi zeki yagoita mutsepwede pakutaratara yagoita muganhu nokutoti zvakanga zvisiri pamutemo pokare wagoita zvinhu zvinovhiringa kuti dzimwe nzvimbo dzaifanira kuita vanhu vashoma dzagonzi dzino vanhu vakawanda, dzaifanira kuita vanhu vakawanda dzagonzi dzino vanhu vashoma. Idi wakanga wachitozviringa wachizviona pokare wagototi vozeki wanofanira kuita bau rokureketa zvinhu kwazvo pavanenge vari kuita zvese vanenge vachiita zvosarudzo, kureketa zvinhu kuti vanhu wese nzvimbo dzese wambwe zviri kureketeka pokare nokuziva zviri kuitika. Rekai tigoona kuti wozeki wachazvibvuma chere izvozvo pokare wati dare roparamende rinofanira kubisa mutemo woMPOA unoringana zvokuungana kwevanhu uya unoita kuti mapurisa agoti imi musaiterari, imi itairari, imi musaiterari, imi itairari. Iwayo kwai mutemoyo unofanira kuti ubisiwe zviite zvakanaka. Hurumende yedu yagonzi iyo yagorambidza iwo waimema sarudzo kuti wagotekaire wakasununguka nokutoti pese wainge waino vanhu vari kuwaronda wachitadza kuita zvavo basa zvakanaka. Ipapa wana mutongi wokumatare kwedu wagonzi pokare wanofanira kutonga zvinhu zvisvinu pokare kutonga zvinoenderana nomutemo, hwii kuita zvawakaitazvo zvokuramba wachindoita kutonga kusina kana maturo. Rekai tione ipapa chimwe chochitanhatu chawareketa chochinomwe kutoreketa iwo kutoti ipapa zeki inofanira kunge yakutoburitsa kare zvinhu zvakaitika musarudzo zvichibuditsiwa zviri panzvimbo yega yega iri kuvhoterwa, pachirungu woiti polling station based results. Izvezvi kureketa kuno zeki yati yabuditsa zvakaburika musarudzomo zvichienderana nenzvimbo yega yega niyaivhoterwa. Wakanoramba wandobuditsa izvo wakandobuditsa izvozvo, unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Zvimwe zvacho aiwa munozozviverengera meganika ko iwo wanyora zvinhu zvinosvika 20 noti bodzi zvida kuti zvichinjiwe nokutarisiwa nokuringiwa kuti zviite zvisvinu noiwo wakuru wehurumende pokare nowanotekedza sarudzo muZimbabwe. Nyasi Nelson Chamisa aenda kumabvuku kochema Bishop Masaya. Idi zvaita kuhwadza idi. Unoita kuona kuti dai murume uyu aribe kuenda kowapurura. Zvairamba zvitori nobundu pachipfuwa wachindofunga kuti peno heno zviri kuitika. Asi tiri kufara kutoti aenda kowapurura heno kuti mbuchiwayo iri isiwepi. Tinenge tiribe kuzonyepiwa kuti mbuchiwayo yaisiwepi kana kuti yabatiwa nani. Tinenge tiribe kuzonyepiwa. Asi tiri kutenda kuti aenda kowapurura. Apa oyo mhuri yacho yekwataPfuma Masaya wabva wandoreketa kutoti tiri kuda kutoti hurumende kana kuti mapurisa atipe mutumbi tiendese koita kuti uferefetiwe kuti wakapondiwa sei, wakapondiwa nei, wakagwarashiwa nei. Ipapa wagototi tinoimba bano mubodzi wokumapurisa kana kuti hurumende tikuda kuti tiendese kuno umwe ari pachegani ogoita zvokutoti zviite zvisvinu. Rekai tigoona kuti wachazvibvuma cherewo mapurisa kana kuti zvinenge zvitekaira sei.
ticharamba takaringa. Kumasvingo kwaisiwa mumwe meya kureketa kuno anga alipo akabisiwa kana ye chabangu. Pakaita kunyangara. Kwanyasi Alec Tabe ndiye hapo ari kanzura wowadhi yochina kumasvingoko, ndiye hapo sameya. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvitekera sei, wakatoti hwadza kuti wakabisa iyo ana chabangu wagobisa mubvana anga aripo, ari ndiye anga ari mubvana wokutanda kuita mutungamiri weguta romasvingoro. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara chaiko. Asi tikaiti rambe takaringa apa, tikaringa idzo nyaya dzokubisa kwevanhu mudare reparamende, Supreme Court yagoti iyo ichagotetekera nyaya yoyo ma-MP okutanda kubisiwa naye chabangu zuva rokutanda mumwedzi uri kuuyayo. Rikaitione kuti vanosvika kupi nayo. Ticharamba takaringa hedu kwainenge ichienda. Kwaiye payasi mukandi kana kuti jamba kwaiye agoti zvandagoreketa zviya mazuva aya kuti ndini ndakauraya More Blessings ali kwai manyepo. Ndini ndakamuuraya. Unoita kusaya kuti chaita kuti achinje maitiro chii. Heno peno akatsipika palibe ari kuziva. Asi izvozvi zvakaita kunyangariwa chaiko. Tikaiti goramba tichiona kuti nyaya yacho ichaisiwa papi, pokare kuti ichagoitiwa sei. Tinenge takaringa. Imwe nyaya yaendesiwa kumatare odzimhosva nyasi kudzaya ikadzere ari gweta agonyorawo tsamba kuburikidza nogweta rache akagoendesa kudare guruguru munyika rinoringana nezvebumbiro romutemo, achiti iye wamunangarwa wari kufanira kuti wachinje zvawagoita zvokuisa Philip Valerius Banda kuti anga ari ndiye mumwe wevanhu vari mudare rawo guruguru roZANU-PF Politburo. Tikaitione kuti ichatotekewa chere, pokare kuti ichapindwa chere, kana kuti zvinenge zviperera papi. Ticharamba takaringa chikunyepa iyi. Kwaino hurumende izvezvi kureketa kuno muguta roHarare mato nonjodzi chaiyo yochirwere chomanyoka chokorera. Idi pakaita kunyangara. Tikaitione kuti zvawareketazvi zvichaita kuti chirwere ichi chikuwe kana kuti zvinenge zviri kutekera sei. Ticharamba takaringa hedu tichizokunyepai kuti zvinenge zvitekera sei. Tiri kufara kuti wozesa wamanikidziwa kusvikira izvezvi wazoburitsa mari inoita zviuru 10 $19,000 pachirungu kune mumwe mugwicho ana makore 13 agodambuhwa tambo yomagetsi yanga yakanyenama iri bekusimira apa ino mwoto kuno kunzvimbo yoPenalonga ndiko zvaitikira mugore ra2019. Saka tiri kutenda kutoti izvezvi ndipo wazokona kumubhadhara. Dai zvatoramba zvakaita kudandwe idi wagobhadhare wamwe pokare wazhinji. Mune imwe nyaya nyasi kwadoka dziri kuita kutsviriridza, mutongi Chinamora agonzi kwaye asiya basa agoreketai kuti aiwa ndichada baa zvokuti ndirambe ndiri kutoya mutongi. Ipapa kuwawarira kuti agosiyiwa achienda nezvinhu zvache zvaanga ari kusenzesa nokuramba achibhadhawa. Kuno rekaitione kuti zvinopera sei ipapa. Asi iwawa wakuru wanoita mutsepwede yakadari ndiwo tinogoda kuzoteera iwawa tichibva tatora zvese rekai mugoona zvinoitika ipapo. Ticharamba hedu takaringa kwainoperera. Kaitiri ngedzidiki dziri kuitika pasi rese. Apa muSouth Africa kune mumwe anonzi John Kani agopuwa remekedzo rwakakuritsa muBritain rokunzi OBE kureketa kuno kwaino nyaya yache yekuita mitambo yomadhirama. Idi ndipo unotoona kuti Zimbabwe yakaita kunyangariwa. Wana kapfupi wagotanda kuita zvemadhirama mugwagwamu wangadai izvezvi kureketa kuno wari kuvanhu vari kuremekedziwa kuno palibe chizvinu. OIEC wanotekaidza sarudzo dzonyika yeSouth Africa wagoreketa kutoti ipapa kubva mangwana kusvikira svondo wanenge vari kuita zvekunyoresa vanhu vari kuda kuvhota. Ati kuti mungazvirambe zvakadando pokare South Africa wakarongeka wabi yedu. Izvezvi ukatoenda padande mutande aiwa unokona kunyoresa kuvhota chero undori nhamba dzochitupa uri mugare wemuSouth Africa uri chizvarwa chemuSouth Africa aiwa unonyoresa padande mutande. Zviva zvaita svede chaiyo unobva watoona kuti isusu tiri kuseri kwemakomo okusara kumashure. Tikaiti kuona kuti zvedu zvichasvikawo papi rimwe gore. Kupinda munyika yoNamibia
izvezvi waChina wari kuchera chicheriwa cholithium wagobatiwa kuti wari kuita mutsepwede yokuita rusarura ganda. Wabasa waChina wanopuwa nzvimbo dzokugara dzakanaka dzisvinu dzinotonhorera nokufefetera. Apa wokwedu wachindogarisiwa mututangwena. Zvinoita kuhwadza. Regai tigoona ipapa kureketa kuti nomari dziri kutambirisiwa wabi yedu dzinenge dzakaita kunyangara dziri shoma shoma, asi dziri kutambirisiwa iwo waChina dzakaita kuwanda. Regai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Nyika yeBotswana yagotoreketa kutoti izvezvi kubvumirana kutoti zuva rochi26 mwedzi uno kusvikira zuva rochi6 vanenge vari kutamba mutambo yonetball inenge iri kutambiwa ipapo, yoNetball Africa Cup. Tikuramba tichitenda wabi yedu titi zvakanaka zvisvinu ngazviende mberi. Apa tikagoringa kunetsana kwemasoko kuri kuitika pakati poChina noAmerica, watungamiri wavo Xi Jinping pakare naiye Joe Biden vari kuramba vachindoenderera mberi, asi kuoneka kwazviri kuita waAmerica waBiden wachembera zvaakuramba waakuita zvokwaMugabe zviya zvokuti aibva atanda kuurura gure rese pachena pano vanhu nokukangamwa zvimwe zvacho zvaanenge achifanira kuti aite nokureketa. Asi regai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Kureketa kuno waChina wari kuita sokuti ndo wari kuhwina munyaya dzacho. Regai tigoona zvinenge zvichiitika kuti zuva ramangwana rinenge rakamira sei. Ndini wenyu Mabuja, Mhanduwe WeNhau, murinzike zvezvenyu.